So distance musecha live afalani obviously robert kutonya uziteuzo nizviyo zvithu zvine adomba ngazo zvinji ngomwana but zvamakado is that of course robert kuziteuzo obviously kuti rampi ngazo ngomwana ubva hapo noneona zvinhu even from his past rotation robert kuziteuzo kuti rampi ngazo ubva hapo noneona zvinhu zvonga zvavo rotkid vakutora zvigara zvifaya hambe ngazo but zvavo asati nazvo the guide vasingozombera kutoka kupakazo but zvasati at the but I feel like amba imwe issue yanga budenga manda pala na chermin vatu rivera ndara sukarambo mina ringobhadhiriwa namini but after that uambora ringobhadhirwa then musini chipedza nobhadhirwa ipedza nisimuchaya vera ndana sukana kudza pamwe vatu mina atungobhadhiriwa because of mina mara nobhadhirwa anichadobana yana kudza vatu ndauri ndobhadhiriwa ngomwana and it most of the ndazvitakarira chikuzvemsa because of first of all asati last uzvita kandika but after ubhadhiro angoshadha rinato vari vose zvorumi yo abenula muthu umbhadhira ngomwana ritoda varazvifanga ndike nemunashiwa muzorumi ndomubhadhirula muthu ngomwana so ndizvimwe zvazvo zvinotozicheratedzazvatizori if unohamba zvithu uri tungotwasuza so after urezo zvizonoresolve ndodova nedekarini nerubozorumi yo unozvizwa soso ndisombadhirwa kazvo ndodova ndopiwa cherete yanga then ndiri kunozvipfesesa ngongwana so nditava ndisapfesesera why ndizvimwe zvazvo zvinava kuzviyamba as for the guide wavakumbokuzora udodhila naye nditava ndisadhiva chambu zokudodhila naye yokwambisa nekongwana ndizvokwambisa nachero udodhila na the guide mara itoteitaizo naye the guide unazvo zvinhu zvinava kuzviyamba but yes we see in media space ukutiva na opinions natureziyamba kongwana izvo vazitori kuzviyanisa ngongwana uva kuobserve so zvine zvazvikwambi uva kutiobvisira kagara izvo zvitori kwambonga minami ngongwana but andisitoseza ishukura neingave yori the guide ova achikwambisa uri event yova flop yes event yova flop rotara zvivona but strategies lani I feel like this time we expect more from him and asingosikuzitrachiva watu strategies on kongwana it's from banga rotkid I feel like rotkid I feel like jambo baba kongwana urona zvinhu azviitira the boy zvine rine ari zvidivhe zvozvinongwana for mumakaita uva une avaona is because of him itori zvabehind the scene tinereveresa zvionete tovasati zorova sichimutritisa when it comes to umombadhira vachikumubhadhirisa rarisa zvitivi izvozvo but I feel like izvozvo zvivunji yazvo zvingazodha from through ila rotkid ivis ndiko munongari mafungo machaufane pala uri rotkid nandistani vasingochapfana kongwana it's because of me ungava uvana upfesesana zvaudundi angova upfesesana maybe kamikazvisplit chitina mina ndione tedzi niji yavhesaona apa mara une munhu utova kuzvidiva zo if he's under something or is under a label obviously angazibhadhirwi enough ngori zvinhu zvine zvazvikokatiwo zvine rine rivasati zvirivava vakokatana ngavakainauka kongwana mara yes it's cool tenda upezira ufera akagara urivuza makungu wanzi and chinacho chakutontaza vokuyaka good spirit ukamya wavuri angokwatira vatu vanji even though is even doing well so even as event zinji zinadzo as the recent because one ungari udoita zvithu zvinji unozvidawo zvekupusha vatu akononifenda I feel like it's one of the most prominent muthu akononi just that zonya kumuisera zina ezvozvo kongwana zonya kumuisera zina blind live into nyongo kekisa zina lindikara kule pata that's why even all the trauma I menya upon zori kuita mina kongwana so this time we still respect you for what you did so that's what boring next time so zvingosetova zvakona